cheya iyi isiyo inotikana mwana wedu kana munhu wedu anenge akagara pawicheya akagara zvake pacheya tinoisa chemba yake pasi kuitira kuti asaramba achingofamba famba kuenda uko nekudzoka kuenda kuuzi kana pasi pangodini anenge achingotora nepasi then zvodini kana adini obva adzokera zvake pawicheya yedu kana achigona kufamba wicheya makrasha aripo anogona kumira nemadziro achidini nokuti tiri kuti isusu munational FM tinawo maclub members ari kurarama neurema saka tikuvada ende hatitombohati ngavagare ikoko kana kuti ngavatadze kuita maclub members tikutovada ende ticharamba tichifamba nawo maclub members edu iwayo ende toti munosvikira shoko rekuti ivava tibva tavapa nhamba yekuti vave maclub members muredio station yedu. Hey,